Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tirikuno kuma Komo Village under Chief Kandeya. Zvichida vakawanda pamangonzwa zita rekuti Chief Kandeya mabva maziva kuti inyaya dzipi hongu vakawanda inyaya dzinoitika mumatare a Chief Kandeya. Sekuza kwamunoita Zim News Beat TV inokava ma traditional court sittings anogara Chief Kandeya. Mudare imomo munobuda nyaya dzakasiyana siyana, dzimwe dzacho dzinenge dzida follow up, dzimwe dzacho dzinobva dzaperera ipapo. Nyaya yaita kuti tuyo kuno kuma Komo Village inyaya yemwanasikana akabuda achichema mudare achitiye akatanga kubatwa chibharo nababa vake aine 6 years. Uye zvakare akazobatwa chibharo nehanzvadzi yake. Baba vakapinda mudare vakaramba vakati aiwa inini zvotaura nemwana uyu kunyepa nekuti baba ava step father. Baba vake nababa vemusikana uyu mukoma nemunin'ina baba vakanga vafa, amai ndekugarwa naka, baba ndokuzotanga kubata mwana chibharo. Baba vakabuda mudare vakati aiwa inini nyaya iyi handiizive, asi chakaita kuti nyaya isvike kudare zvinonzi kurwara kwemwanasikana ndokwakanga kwakazokonzeresa kuti nyaya yese ibude. Vanonzi vakaenda kunorapwa kunobatsirwa panyaya dzezvemweya kana kuti matare echivanhu. Ikoko ndokazvakazonzi mwana kana uchida kuda kupona reurura zvakaitika mukati meupenyu wako. Tabva tasangana nababa vamakaona zvakare vari mudare vachipowa uchapupu hwavo kuti nyaya iyi yakafamba sei. Regai tinzwe kubva kuna baba. Baba makadi takasimbawo zvedu tiripo zvikuru sei kuno kuma Komo Village. Kwakanaka zvako. Handitika tatirega tikuteerei. Magona chose. Kuti kudare kwekwe tozva kuti madzimambo vanenge vaine nyaya dzakawanda zvekuti nguva yamunogona kupiwa kuti mutsanangure inogona kuita diki, asi vanhu vozosara vaine mubvunzo. Imimi zita rizere kana kuti mabatsira munoita basa ndiri kutaura nemunhu anobudirwa nemudzime here kana kutaura namadzibaba vanosvikirwa nemweya. Zita rokuberekwa ndinoitwa Enoch Budzai. Ichokwadi chakatanga mukati mokurarama kwangu ndainamata muchechi ndabva ndazobatwa nomudzimu ndiri ikoko, asi zvinizvo zvakazoita ngezvikushandidzana pachimiro chacho. Saka mabasa andakatanga ndichiri mudiki kwazvo chaizvo zvokuti vanhu vomuvhireji vanondiziva vakawandisa. Ndakatozombotorwa futi nemunhu wechikuru wandakatombogara naye 11 years akatombobata mabasa ekuva kurukuru Senator Mai Chimbudzi. Ndikakugara vanhu ndokwakandiziva zvakanyanya ikoko kuMount Darwen. Ndokwandikagara ikoko ndichibata basa yatinobata tinorapa zvakatosiyana siyana zvakawandisa. Saka mukati mokubata zvinodudzira kuti kune vamwe vanhu vanenge vachishandisa mishonga inoita kuti vamwe vanhu vakanganisike. Mukaona munhu achipenga kana munhu achidonha kazhinji kacho, makaona vanhu vachirwara mamwe makensa anenge asiri amwara, kana mwaona vamwe vanoita maproblemu ekuti vanotevera zvokufanike vanhukadzi vane matambudziko iyayo, unoona inyaya yekududzira kuti panenge pane ushereketwa. Ukaona futi dzimwe nhambwe vamwe vanhu vanogona kusabhadhara kana mombe dzoumai kana kuripa zvinhu ngozi dzavanenge vakaita kana kuripa futi n'anga dzavanenge vakatorera zvikwambo zvinowanika zvichitambudza vanhu. Saka mabasa ese atinenge tichinobata kudaro ndo pakatikaburikidza kubata nyaya iyoyi yamuri kuona yakazopinda mudare raChief Kandeya. Saka zvese tinobatsira kana pakatoita nyaya yekuti paita chimiro chekuti vanhu vakaromba chikwambo tinotochibata, mhepo yacho tinotoishedza ichitotaura munhu wacho achitobvumirana nazvo. Vanhu vanopikidza kuti vari varoyi vakabatiwa havanodzokerewa, yavanoti back to sender pachirungu iye. Zvese zvinoitika izvozvozvo. Saka uyu yamuri kuona nyaya yakaitika. Tapinda pane nyaya yemusikana uyu toda kuti timbodzokera kubasa renyu. Ndazwa muchitaura kuti makanga muri kuMasowe. Mudzimu ndokuzobata. Ndizvozvo. Ndipatsanurire ipapo. Pamakanga muri kuMasowe makanga matove muprofita kuti makanga muri ngoriwo mwana wesangano. Pakazobuda mudzimu ipapa pakamira sei? Nekuti vakawanda kazhinji vanogona kuti zvinhu zvasangani kana zvinhu zvazvidyidzani, asi ndoda kunzwa mabatiro azvakakuitai kwamuri imimi kuti vanhu vazoti munhu aimbopfeka nguo chena ine zvako munhu akubata matare echivanhu. Zvinhu izvozvo zvinoitika nokuti munoona kana mweya chaiwo wakabata vanhu
vanototenda mugadzisa chivanhu saka chivanhu chirimo mukati matiri saka chimiro chakaitika kuti zvandikatanga nazvo ndainamata asi ikoko ndaitoprofita kuti apano mudzimu mukuru chaicho waitondiprofitawo futi asi ndiri muprofita futi ikoko vanhu vachitoti pane chiri kuseru kuchihombe chinogona kutotsanangurira nyika yakaona sekuona kwamuri kutoita kutoti vanhu pamasviko kana matoona munzvimbo yacho kuti inobatsirwa vanhu saka mweya waibatsira vanhu mweya uchibatsira vanhu kudzamara mudzimu wawazosvika mukati memusha tikatanga kuita mabasa vanhu mudzimu ipo wakasvika baba makaprofitwa here alright makagadzirirwa chivanhu ichi here kumasowe kuti mudzimu uzobuda nekuti titarisa kapa midzimu nemasowe zvichida vamwe nokuti vese vamwe vanogona kuchoti kana uine mudzimu uda kubuda pauri unenge uchitodzi pane mweya wakaipa uda kuita sei ubude pauri ukanganise basa renyu rechiprofita saka pamaiprofitwa pa akazokugadzirirai kana kuti akakupai tsanangudzi dzekuti baba zvirinani dai magadzira chinhu chiri pamuri hongo vaiprofita kuti kuseri kune chinhu chihombe chiripo ichokwadi nokuti ndainamata chechi inoita zvomudzimu nemweya iwo ndainamata chechi inoita zvomudzimu nemweya yainzi rudo rwaapostoli ndabva ndazoenda kungotsukwa saka vaitondibatsiridza kuti zvisvike ipapo asi zvakazooneka kuti pazvikasvika ende zvakasvikira mukati memusha iwo kwaseneta vainzi Alice Chimbudzi ndiko kwazvikasvikira ikoko asi kwaioneka mabasa anga achiitika fanike ezvino atokura mabasa yacho yamuri kuona ari kuitika yacho inyaya dzakawanda dzakatoitika dzakatowandisa asi yazoonekera ndoyekuti yazonyanya kuti takazoiendesa kwanga ichidiwa kwacho kwa chief kana muchiri kurangarira mabva musowe mave kubata matare echivanhu dambudziko kana kuti nyaya dzamakabatsira dzamunototi kuti mukaenda kuvillage yakati mukaenda kwakati munogona kunonzwa basa randakabata ndezvipi zvamuchiri kurangarira kuti vantu vamwe vaya vanogona kuti munhu uyu tinomuziva ndiye yokuita nyekwa ikwatapfuma nei tino nyaya dzakawira vanhu vakawanda pane imwe nyaya yekwakatsande vakauya vachipikidza nenyaya dzeuroyi saka munhu wacho akatofa ipikidza wacho pasina kana kumwisa zviye zvinoita vamwe zvomuteye zvizvi akafa kukatsande uku kudotito pano mumwe futi anonzi Defo futi okudotito anganetsa vanhu futi vakauya vakawanda vanhu vavo zvakaoneka zvinhu izvozvo akafa murume aitondinongedza kuti andikurirwe nekamwana kadika vanhu vakatarisa but murume akatofa takatarisa ndine vanhu vandikarapa vanopenga vakawandisa zvekutoti izvozvo tino mumwe atori panapa zvokuti kana makada futogona kuti mumuone wandikarapa anopenga ndofunga ndo wakatoisa chigayo chirapo icho anopenga pano mumwe futi okumoza wakawandisa ndezvekuti andiwagone kana kwana Chimbudzi kwacho wakazviona kuti chirapa vanhu vaipenga nevese ungano kensa nechii zvese vaizviona zvese izvozvo zvikwambuti chibata saka pakurapa apa andipa mishonga iyi munoita yekurotswa munonotenga here kushamwari kana kuti munoita sei pakauya mudzimu waiti tinoshanda sei mudzimu mashandiro atinoita inandite zvokurotsiwa inini svikiro racho rakauya ndo rinongotaura zvokuti ini handitogara kana nemachiri acho anotogara nevanhu vatoripo panapa vanotogara nayo mishonga yacho handitogara nayo ndi makatoiona isi yakawandisa mishoma chaiyo asi pamishonga yemishoma pane pawa rinoitika romudzimu iwo unonzi mukanya iwo vazhinji vanondi ndo pakazoya kunzi nyaya yekunzi mukanya papa ndada kuti ndaipapo pamanga muri kumasowe maichidzwa nezita rechi pamweya pamaiprofita pandaisedziwa ndainzi madzibaba inokwa anosvikira nengirozi yaSamson ndikuzoya mudzimu ndokuti ndimukanya mudzimu wemumusha ndomutupo wenyera ana mukanya aiwa ana mukanya havasi mutupe yedu isusu inini ndichizvarwa chomunoma asi vabereki vedu vakabva kuMalawi aiwa tinotenda hatitendai kunyaya yemusikana wekubatwa chibhari nababa wake aine makore 6 yakazosvika kudare kwamambo kwamakasweta imimi sekupa seuchapopo yakasvika sei kudare rasekuru mukanya nyaya iyi yakasvika mwana uyu airwara zvokunyanya asingatotaura asingadyi
vasvika nevabereki vacho tapinda mudare vabereki amai vake varipo amai vake varipo ndandauza kuti vabereki vacho vakauya ndivapi vamwe vabereki mudare vachiramba kuti havana kusvika kuisa ndandauza kuti vabereki vacho amai vacho nababa vacho nehanzvadzi yacho ndo vakatouya baba vacho vane barika asi barika rakaitika nderekuti amai womusikana uyu ndiye munin'ina murume anga akarora mukadzi uyu saka uyu ava ndibankuru vakatora amainini munin'ina afa saka ndo vakauya vauya kudare kuramba zvavo asi vakauya kudare vauya vakatoudzwa kuti nyaya yemwana uyu mukadzi wechikwambo nyaya iripo iri apa ndeyekuti panoda kuti pagona kubatsira kuti inyaya yekurima richiwayo yekurima kurombera kurima kuripo apa pasati patawa zita gadzirisai mwana vanzi vabhadhare mombe nedare redu ndofunga iwo havana kuya nemombe inotsika vakauya nemari hafu nemafetiresa amai vacho vese vaberekiwa zvitoripo ndokuratidza izvi zvakanaka amai vacho nevabereki vacho zvakatoya panapa zvokuratidza kuti vari kuona kuti mwana wari kutochinja nokuti adaro auya achirwara kudaro akatanga kurapiwa vaudzwa izvo kuti mwana wenyu mukadzi wechikwambo iwe ndo isu ndopataivabvunza kuti mwana wenyu uyu handiva mukuona akutodya saka taada kuti anyatso kuti adye zvakasimba nokuti anga asingadye zvakasimba saka anga ane chinhu changa chaitonzwa ega pahurwa chaifamba chichidzika ndo pakazotsanangudzwa nomweya kuti ngaareurure zvakasimba chimina chakaitika mukati memusha wavo isu asi takatotaura isusu kuti baba wanavo taiziva isu tatozvoona kuti baba wacho ava vakaita zvinhu asi taida kuti munhu apedzisa saka takamutireurura pachita chevanhu kuti ugone kukomborerwa iwe panyaya iripo ndo paakareurura musikana anonzi Juliet saka areurura amai vacho vanga varipo tavashedza kuti noti vanenge vakagara kuti atangwashedza kuti handiva manzo mwana wenyu areurura ari pachita chevanhu mwana akareurura achiti ndakabatwa nababa ndakabatwa nehanzvadzi ndakati amai munoiziva here nyaya zvikanzi nyaya yakatombotaurika mwana kuti ndiizive nini kuna mistress anomirira zvekamfeti ndiye kwanga kugara mwana ndiye akauya akatiudza nhoroondo but nyaya iyi takaitaura takashedzwa kuchikoro takaenda sevabereki takaudziwa nyaya iyi asi taudziwa nyaya iyi takazokwanisa kunzi tirapise mwana chete vachitaura amai vacho ngatimbunzwai mwana akareurura kuti ndarara nababa ndakararwa nababa ndakararwa nehanzvadzi amai vacho ndobva vazotaura kuti nyaya yakambotaurika vachitaurayo nemashoko avo nti nyaya yakataurwa ndeyekuti chii kukamfeti vaitaura kuti ndiyoyoyo yanga ataura mwana saka vanhu vabva vatanzi inovenganisa vanhu mwana akataura ndakararwa nababa nehanzvadzi inovenganisa vanhu kuti mwana uyu takazotaura vanhu achasunguwa inini wacho ndakarorewa ndinosara ndisina murume plus murume uyu ndiye breadwinner ane inini ndichavengiwa futi namai guru futi wandaita kunge ndatorera murume ndokutaura kwanga vachitipirawo sevedare saka isu takapaona kuti shwa mamiri anga akadai ndosaka nyaya yanga vataurirana kukamfeti zvakazonzi chii pavakaona kuti nyaya yazvituti vanosungisa yakabva yangoperera pakamfeti vakapasisa nyaya yekuenda kunorapisa mwana hello zviri seiko mainhana Mukaseme mamuka se uri sei ndiri nani zvangu haunazondipedzera nezuro kuti chii chiri kunetsa uri urwara nei handii nyaya yemedhemu yandikakuudza yemukuiziva ipi yekubatwa namukoma iya yakazobatwa kwandikanobatsirwa mushure maunge ndavhiringika ndaive ndafa medhemu ndakaenda kunobatsirwa kune vamwe madzibaba anoita nezvemudzimu zvese kunonzwa kanjeyo ndisisina kana ropa ndisisati auri ndikatohairwa mota zvadaro
kupora kwakatanga kunetsa. Zvinhu zviya zvinomira kubuda kazvaibuda zviye ndikatozozvirapisa futi ndisandarorwa zvakaramba zvichingobuda chete. Saka pakabatwa dare rekunzi kuti upore reurura pane chimina chandikuona chakaitika ndobva ndareurura. Saka zvamukoma izvi mukoma wangu asitoriwo vakatanga baba ndaitya kuvataura ndaitya kuti ndorarama sei medhero. Saka baba ndo vakatanga kundibata ndichigredhi 1 vairara neni zvokuti chinonzi umhandara chacho mukoma pawakandibata ndakana ropa randakabuda vanga vakutongondibata semunhu anga abviswa kare umhandara nababa. Saka ndobva ndareurura baba vangu varipo kana namama bva vatobvuma mhosva yavo bva vanzi zvinoda kuchenurwa zvinoda kuripwa muhamarionora mwana soso mwana wobatsirwa kuti awane kurarama nekupora mwana ndopa vakatiza manje vakudondibvisa padare vasati ndisati ndapora. Ndaramba kuenda kuumba ndisizibva ndasara kunobatsirwa kuna madzibaba kuti vakatumira ngoro kutienda kunotora Juliet nezvinhu havachadudzoka kuuya nenyaya kuti vabatwa chokwadi. Ndaramba kuenda vazoya vari family vari nemota kuda kunditora nechisimba vandatiza vandazodzoka vaenda. Saka vangu vangoramba vachifona vachitumira vanhu vachididi. Saka mashoko angu akutaura akutodanana madzibaba vacho chivatora zvakawanda. Kurisa kwavakaita kuyo ndokwazoita kuti nyaya isimudziro ini ende kune mhondo vandatsanangura zvise zvakaitika kumhondo kuti ndo zvakaitika so. Saka dambudziko rirambopera ndakatozoenda kwadhokita ndikaona chibereko mune maronda zvinhu zveshuwa zvakaonewa asi hazvisi kupora manje nyange ndikabayiwa ndikapiwa mapirizi zvine chivanhu mukati vakatibatanidza nemishonga iwe yekurima kurohwa nekuita mwana kwandikaita izvosva vakazvara mwana apa chirwere chachina kuwanikwa vakazvara mwana wakasununguka sei iwe uine hazvina kupera pawakasununguka mwana hazvina kupera panga ndine nhumbu manesi ndaivatsanangurira ndichifunga kuti pamwe vachazvibata kuti chirwere chinoda kurapiwa chichipera vaingoti hanzi zviri nomaoko kuna vanhu vakazvitakura zvinobuda vasingatoziva zvakati nditanga kudhara zvinhu izvi. Saka ndikasvika pakusununguka kurepa kwakaita baba ndo kwakaita kuti ubude zvinhu zviri kubuda izvi ndopazvikatangira. Uri grade 1 ndokwazvikatangira. But manje wona kuti kana zvakatanga uri grade 1 mwanangu wona nguva iyi hausiko kuti urwadzisa family zvawaita izvi zvinobuda here izvi. Chandikuda ndaisamboda kuvasungisa mende muti kuda kupona upenyu hwangu neutano hwangu mukaona munonzi atizi. Asi ndaifungotika zvinhu izvi kana dziri kuti muchibereko mune maronda hakuna chivanhu chinorapa chibereko zvekuprofita izvi. Handi unotoenda kuchipatara ubaiwa mainjekisheni woitwa skani kuchibereko chooneka kuti chingarapwa sei zvorapwa nechirungu kana kuti nemishonga yechibhoyi mishonga yekumwa chaiyo kwete here zvekuti zvekuprofita izvi. Ndakaenda kuchipatara kwaNyazondo ndichitobva nekwamadzibaba vacho vanotobvumira kuti zvinoda chipatara zveino chipatara but ndakabayiwa futi ndikapiwa mapirizi zvinhu hazvisi kupera hazvisi kupora. Saka pausinoti washungurudza mhuri here manje ivo nyaya yavo vakaitambira vakaibvuma vakatogara pasi madzibaba vacho vaonesa kuti zvinoda kuchenurwa panodiwa so pachivanhu kuti mwana apore zvipere nekuti mupfungwa dzangu hazvipere kana zvinhu zvikachiramba zvibuda ndiziva kuti ndokwazvikatangira. Saka ivo vakatobvuma nyaya yavo zvirombo zvavo zvakabatanidza nini zvese. Chikundi chamisa chekuti vanga vadondibvisa padare ndisati ndapora vasati vazviita yati mudzimu wakandiudza vakati wakaenda kumboko enda hospital 2 days nezvandainzwa ende nezvanenge ndichiona kuti shuwa ndikurwara ndaisatoita shuwa kana 2 days. Saka ndofa here ndichisiya mwana uyu nekuda kwemunhu akuziva zvaari kuita akatobvuma asi asada kundisunungura. Ina ndakana mufaro mereji yangu ndaingogara ndichirwara ndichichema ndichirwara every day ndikableeda 6 months every day kuti nditoza kutorwa vachiti ndifambe neni zvinhu zvaingoitika pandiri zvanga zvisiri normal vachida kuti ndikafa zvovhara. Saka bheta kuti ndife zvareururika kana kuri kufa. Saka kupolisi vari kuti chii? Nditori kuDarren Hospital tiri kuita kumatesti vatotestiwo zvatesti ndakutestiwo zvimwe kuti iende kutongwa. Baba varipi?
baba vatotesa vaenda vadzokera kupolisi. Ini ndichiri kuchipatara kumirira dhokta. Zvakaoma mwanangu, zvakaoma zvinhu izvi. Ndaifunga kuti uchangoenda kuchipatara ka zvinhu zvongogadzirwa zvopera. Kana inini kutovavarira kupolisi baba vakati chii? Vakatanga kuirambira kwamambo, vakarwisa vanhu kuti pamberi pamambo, vakatuka mambo. Saka nyaya iyi ndo yakazosimudzirwa namambo kusvika kupolisi. Vaida kutotongwa namambo, tiri kwamambo marimwe zoro varwisa nekutuka pamberi pamambo. Saiwewe murume wako ari kuti chiiwo nenyaya, ari kuonawo zviri kuita seizvi? Murume wangu anga ari kumaina ane 3 months. Amenoti vakamufonera pavakanditiza padare ndichiramba kuenda ndichiti ndikuda kusunungurwa ndipore wedu. Ameno mashoko yavakamudzawo pafoni akangoti vanhu vomba kwenyu vari kundifonera pane zvavari kutaura. Vakatomusanangurira zvese anzi akuti saka iwe kutaurira nyaya dzekumahumbwe zvandikudziwa nzokufukunura nyaya dzekumahumbwe. Iko wadi kuzvinyarira. Ndikati handina kuzvifukunura, inyaya dare rakatobatwa vakatoti bvuma ende kuzvidziwa zvakaitika. Asi ini ndaisaziva kunyarara uku ndaisaziva kuti ndine connection nekurwara kwangu. Ingadai zvisina connection handembozvitaure. Zvaitopera kusvika mukufa ndaitotya kana kuzvitaura kuti baba, ndotaura uchiti baba kuti chii. Ende ndovakabvisa mombe kuti ndirapwe kumudzimu, ndovavengere chii. Nenyaya yekuti ndikuda kuporawo. Ivo vakabvuma nyaya dzavo, chavakutisira padare ndisandapora vachidondibvisa chii. Murume wangu hameno mashoko yavakamudzawo zvokuti akasvika pakuomerwa izvo zvandichataura naye. But iwe uri kuona here kuti zvinyange ukanzi wapora, ukama nemhuri huchanakidza here kana masungisa baba kudai? Zvichazonakidza here? Upenyu huchadai makanga musaita zvemapurisa kana iJuliet? Makandotaurirana kumba? Vakazvisungisa vega. Kumba uko handi vakaitsikirira patikamboigarira kumba. Tikazoitaura kumba handipai mukuziva medhemu chizobvunzwa paya. Tikazvitaura kumba vakati ndikangoti ndaregerera mukoma hudiki warairi. Ndangoti muzive kuti ini sarambe zvindidya moyo. Baba asi ndikatya kuvataura. Anangoerowa kuti baba ndivataure. Ndaitya ende ndaitya ndorarama sei ndozvandaitya izvi. Saka apa ini chaenda kuda kupora ndiri kurwara medhemu. Sai apa baba vakasungwa akapinda mugere, iwe unopora here? Kufa kana kupora ndareurura ndoenda kudenga. Kufa nekurarama sina ameno Mwari rongera achazvita, asi chokwadi chese ndabudisa. Chivanhu chedu manje chinotaura tichiti mwana kana adanzo newe ukama mhondoro ndo dzinosumudza nyaya dzichipira kumasvikiro yamukanya makudo ngeyakadai so. Kana makatedza nhoroondo yeripo iyoyo mukati mematare. Saka nyaya iripo ndeyekuti vazouya manje padare sekutaura kwatiri kuita ikoko pachipupurwa naamai vacho. Nyaya iyoyi amai vacho akatombotora kakutochema futi vachiti vakatoti ina handina kunopiwa zvinhu zvangu inini zvinodudzira zvemwana wekuti akabviswa usikana pachivanhu chedu. Saka vaitondidzvanyira kuti ndisapiwe zvinhu plus vaida kutotaura nekarafu kuti kwemi muri kude chii panyaya yatikapara mhosva pamwana wenyu. Ndomatauriro avaita amai vacho. Nokuti nyaya patinodziita idzi hatiite zve1 on 1 izvi. Tinotodziitira vanhu vakatowanda zvokuti vanhu vese padare vanga vatoripo. Vanhu padare vakataura kuti imi pamukadzvanyirirwa nyaya iyi makadi kuti muisumudze nomwe mutoo panyaya iyo. Ona imimi saka imimi mama akuda kubhadharisa murume noti uyu musikana yakazomboedza kuroorwa abva kuchikoro ikoko. Saka imimi masungire sei muda kuzochaja masungiro akadyiwa nemwana wenyu nomurume wenyu pachivanhu chedu. Vakati chokwadi ipapo tandakapaona nyaya yachi mwana uyu futi akabva apa asati aroorwa akabva aenda futi kupi kuHarare kunogara naatete wake. Zvairatidza kuti aishungurudzika abva audza atete wake futi. Ndakabatwa chibara. Atete waya havana kutora nungo obva waya futi mukati memusha obva ungadza nokuti baba wacho wanyakusungiwa uyu naamai vacho vachiripo. Vaubva waramba vasotaura nyaya kumhuri futi. Obva kuti nyaya yamusikaona tiri kubata dai angariwo pasaiti taigona kuvasungisa but tiri kubata futi bread wina futi uyu. Saka nyaya idai tatangoivhara-vhara nyaya iyi
iwo vangoti iwe kumbira uregera vangoti ndarinzwisa musikana uyu. Saka musikana yakabva angoramba futi pairapiswa kuComfort kwekwe ndakudzokera futi kuNhoronde kushure. Chiwere chechi chanisati chapera noti paakarariwa anga anobuda chinenge chidziwa kuchibereko kwake. Saka zvakangoramba zvichingoitika izvini izvozvo kusvikira ndopa akatanga kuperezeka mira kutozosvika kunoka pesa paimboedza kurapiwa matauriro akaita akanzi akaenda zvipatara zvakawandisa baba. kuHarare Hospital akaenda kuKaranda akaenda kuMandurare akaenda kumaprofita akatitaura akawandisa. Akaenda nonganga dzimwe dzaakatowandisa. Saka nyaya iyi yakatozobudira pano ndopakatoona kuti ashwa pakureurura ndopano kupona kwangu rega nditaure nyaya yakaitika kumba. Dai asina kurwara kana nyaya iyi ndofunga aitofana kumbuchikidzika kutaura kuti pfungwa make achingoti ndakarara nababa but vanhu havana kundimiririra. Zvinoratidza kuti dare rino rakatomununurawo futi pachimiro chiripo. Ndo pakazosumudzika nyaya iyi taona kuti iwo ndisati ndakudzokera shure senyaya yakangoti rebese. Vadaro iwo vakazoya mumba mangu vakati susu vese nomubereko nokuti takazogara nawo pasi mumba mangu. Vakati nyaya iyi tinoiziva iyi nyaya iyi tinoiziva. Zvatiri kuitika ndeyekuti madzibaba tauda kungoti tione kuti tingacheniwe sei, toona kuti tingazogadzirisi sei nokuti takagara pasi sevamwewo padare pachimiro changa chiripo padare rido kuti tino vamwe vanhu vatinoita navo matare ndovanga takagara navo tinobva tashedzawo nevanhu vechikuru vanenge varipo panguva yotoziva kuti vanotipawo pfungwa nenjere nechimiro chaitika ichocho. Saka ivo vakabvuma nyaya yavo vakati ashuwa nyaya yakaitika asi mwana uyu tiri kunetseka nokuti angoramba achingoiburitsa. Takati aiwa akuramba achiburisa nokuti nyaya inonyatsa kugadziriswa uye futi nyaya iyi futi inoda kupedziswa mukati mokuchenerwa kumhendura pachiwanhu chedu. Saka zvadaro vakabva vaibvuma pasina 2 days 3 days vakabva vati taada kuenda korima fojanesi isu taperwa nechikafu gore rino nderenzara tada kutakura munhu. Saka mwana ndofunga anga atoziva kuti vada kuenda neni havachada kuti zvinhu zvigadzirisike. Akabva aramba kuita sei kuenda vamusiya pawakaenda indandisibona ndiri kunzvimbo yetown yeMount Darwen nokuti kuno kwatinoitira kumaruwa kuno dare redu. Ndakazongonzwa vanhu vachindifonera kuti vanhu vaivauya vari 7 wahaya motikari vakuda kutora vanhu padare vachida kutora mwana wedu nechisimba. Mwana wedu abva aramba akati hatiende katisina kupedza nyaya tikataurirwa plus chikwambu chinoda kuti chiite sei chibviswe chiri mukati memusha. Ini ndakabva ndabva nokupolisi kwamember in charge obva nditi atange ndotarisa kana vanhu vachihwisa zvatinoita vanhu vanogona kufona pasina zvikuitika ikotopedza chifiwo yedu. Asi wakangosvikira iyo ukaona kuti kuri kutoitika hondo usasvike kana padizoko chingoona chete ibva watifonera kuti vatapaziva noti pamba vanopaziva mapurisa. Andakazosvikira vanhu vaishwa vabati vanokuti vanhu padare vakawandisa. Ndabva ndakuvabvunza ukanzi aiwa tatoda kuya kutora mwana uyu nokuti zvinhu zvaari kutaura kaizvi chitikati zvipi ndabva ndatoburitsa futi pano vanhu ndikati mi handiva mukuziva kuti makarepa here mwana. Wabva wati aiwa baba chinyara ndikati nyaya iyi kana ndakuona iri kurwisana nezvamuri kuita izvi regai tiendese kumutemo. Ndo patikaendesa isu kuna chief shwa wakaigamuchira nyaya. Ndakatanga ndatora futi munhu vanosvikirwa vanonzi vaZakaria nasabhuku edu makomo vabva vati inotiremera. Ndipo wakati handiendesai nyaya kwachief. Takaendesa kwachief. Chief wakabva waigamuchira nyaya yakutongewa futi nyaya iyi. Vanhu havanga vakuramba zvinhu zvatikataurirana navo kunoku zvese but nemaasesa yachief nevaongorori venyaya dzacho vakabva vaona kuti vanhu vari kunyepa asi mwana wakaita sei vakamubata vabva vatoudzwa pachena kuti nyaya iyi haichazivi yedu nokuti pazera ravakabatiwa mwana uyu pa6 years akuda mapurisa. Ndo pamuri kuona nyaya yakwazosvika kumapurisa panyaya iyi. Taenda kumapurisa nyaya yakanyorwa pasi chokwadi murume uyu ano chiitiko chakaitika baba waJuliet wacho step father wakabva watobatiwa zvekutoti izvozvo vari muMount Darwen police zvekutoti nhasi pamwe watogona pamwe watopinda mudare sezvo dare richiti rinoda kuti munhu agare 48 hours asi vanogona watopinda mudare. Asi nhasi ndatenda futi kuMount Darwen nemwana uyu
achinzi aende kuna doctor, asi kwadoctor kwe futi mapepa ari kubatana nekutaura kwakaita mwana zvese nomudzimu nespiriti iri panapa, kuti mwana chokwadi akarariwa achiri ne6 years. Zvaoneka izvozvo. Vanga vachitomukurudzira futi kuti hosha imwe yaanayo isiri spiritual anofanira kutozoipedzisa kupi kuchipatara, nokuti zvaoneka izvozvo. Kana enda bvunzisa mapurisa kuti chii chinoenderana nounotesina kuziziva kuti zvinofamba zvakanzi aiwa nyaya irove, asi nyaya kana yakadai sono saka yaendeswa ikoko chachinoda kuburitswa chete ndechekuti akarariwa here nguva idzodzo. Izvi zvinozoongorwa nomutongi kuti nyaya inofamba sei. Izvozvi tatobva kuMandidhareni ndo nyaya iripo muri yeZimbabwe. Imi muchigara nemwana achitaura kubva pakabata mweya kuti ndo zvakaitika muupenyu hwemwana, vamwe vanhu vari kuona nyaya vari kuti no, mwana uyu inyaya yekugadzira nekuti akavenga baba hameno nezvikonzero zvipi. Isi kuona kwedu mwana wayana kuvenga baba, nyaya yakatobuda panyaya yekunzi reurura, nokuti baba wake ndo vakatombhadharira mari yaidiwa panyaya dzecoverage yebasa rese rokunzi kubatwa kwezvikwambo nokurapiwa kwake $300, nokuti wanga vakabvisa mari hafu wakatobvisa nefertilizer. Ukaona munhu achidaro anenge anochida kumwana wake, but pawanga wasingade kuti wabude pachena ndopokuti inyaya yekuti wanga yabuda pachena. Imwe nyaya iyi andataura kuti yakunzi akazoiburitsire futi yakambotaurika kumaraini, isu takakumbirana maruregerero. Sa ivo pavaibhadhara mari yedare apa mushure mekunge manzi pane zviudiwa, vaiti vari kubhadhara mari yechi yekuti vabatwe ivo here, kana kuti vangasati mwana anga asati areurura kwamuri imimi, kana kuti vaiti hazvizobuda pachena? Zvakafamba sei ipapo? Vaiti vari kubhadharira chii? Pfungwa yanga endinayo pandikaona izvi kuti vaifungidzirwa kuti hazvibatike mwana achangorapika chete. Okay. Asi zvinoita nguva yakakwana Mwari anoburitsa zvinhu. Ndoburitsirwa ine nokuti ingani vanhu vanoramba kuti mudzimai haipo, asi nanhasi muhistiri medu tinotaura zvasekuru Kagui, zvambuya neHanda. Hatitaurika zvokuti panga pane nyaya yekududzira kunzi pane mweya mutsvene, asi vanhu vari zvinhu zvikutodzidzwa nevana kuchikoro, kana neniwo kuchikoro kwacho ndakatodzidza nezvazvo. Saka vanhu sei vachiramba kuti mudzimu haipo? Mudzimu iripo. Saka pakubvisa vaiti tungobvisa kuti mwana arapwe. Ko sei nhasi zvaenderana futi tichibvunzawo ikoko kuti zvaoneka futi kuti akarariwa futi nemakore ayo kunana chiremba, iyo vanoratidza kuti ndivo vanoona futi zvimwe zvinhu zvakaitika. Pakurarwa kwemwana zvichida zvichionekwa pamweya kubva aine ma6 years, zvainzi ndanzwa kuti zvekurima kuti sei, imbopatsanangura baba, kune here mushonga unoti kana uchida kurima unorara nemwana ari underage, kana kuti mwana akaita sei, ndimi zvichida tomboisa imi pakona, ndimi munopa vanhu mishonga yacho imi mana sekuru mukanyi yekurima kai? Ndozvamunopa vanhu here kuti enda unobata vana chibhara ane 6 years? Ichokwadi, nokuti zvakangofana kana kuti pamabasa takaona mapurisa anotosiyana mabasa yaene, asi ese anenge achingonzi mapurisa, amwe ndeepisi, amwe ndechi, amwe ndetrafiki. Saka papa nyaya iri kuitika ndekuti tese tenge tichinzi tiri vanhu vanobatsira nechivanhu, vanobatsira nemushonga. Isusu tinoto-opoza vanhu vanotorombesa, tinoto-opoza vanhu vanoita sei, vanotorombesa. Saka nyaya inoitika ndekuti zviripo zvezvi zvokuti vanhu vanotora mapatsi emunhu vachiyashandisa kumishonga yekuromba, vanoita zvinhu zvesex vachishandisa mishonga. Zvinhu izvozvo pavanoita sex, kuzoona kwatinoita nemweya, vanenge vachitora nhengiriki nechipo chemunhu, star yemunhu ndevanenge vachitora. Handova mukuona uyu akarariwa ari kuratidza takabviswa usikana nababa wake. Changa vachida papai takatora mudzimai wavo nemusikana, ndope anogona bonde. Makazviona ipapo? Zvinooneka kuti uyu amai vomunhu vanogona bonde, asi uyo wanga vachimuitira nyaya yekuti mwana, nyaya yemushonga. Mushonga uyo unenge uchida kubatanidzwa neropa ire sex iyoyo. Vanenge vakatoudzwa kun'anga kuti panofanira kutorwa
utore mwana wako asati nemumwe munhu. Saka unotozorima zvekuzvitia baba vanzi vairima but hapana chava nacho. Matauriro anoita kana mwana vantu vati vanoita sei. Hanzi ndovaikunda vanhu vese vazhinji vacho. Matauriro azvaita. But vanoratidza kuti hapana chava nacho nokuti zvinhu zvanga zvichidiwa kuitika zvasati zvaitika. Zvadaro manje pawakaita rongo manje kuya ku right person. Anogona basa. Zvekuti mwana wedu akaenda kusiriko kunonyepa dai akafa. Kana mukamuona ne status yari anoudza kuti upenyu hwake wangaenda paside. Nokuti apa akauya kuma end of June mukamutarisa ne status yangari takatomutsa munhu kumakuwaka. Saka zvakareva kuti mudzimu wakamutsa munhu akafa zvinoti wakaipera. Mudzimu wakabata kuti apa pakaitika makuna wakaipera. Unoipira munhu abatwa. Unoipira munhu abatwa. Saka zvinoreva kuti chokwadi apa ndo chakabuda pachena. Muri yeZimbabwe inofana kuziva kuti zvinhu zvinoitika. Kungoti vanotaura vanenge vasati wazviitikiro. Uye futi vanenge vasina wakiitiwa vari ndiyo. Mwana akashungurudzika. Mukamona kana kudari chaakataura achichema. Achipira umboho wake kuna chief. Iye chanovengera baba wake ndechipi kona kwenyu. Dai anga ari mukomana akamunyima mari ndeyemwe munhu aigona kutaura kuti uyu akandibata nekuti akazomudzenga akadanana naningi. Ko baba wake anoarespecta kava. Uye nyaya dzari kungotaura ndikufamba naye anoradza kuti nyaya dzasi kunyepa. Izvo tambofonerana namedhemu wacho. Vanga vachitotaura kuti nyaya dzakaitika idzi. Asi nyaya dzongotanda kuti vabatane pachi. Paukama hwavo. Uye futi tanga tichiona kuti semwana asina baba waripo tanchiona kuti angasisazotariswa. Uye futi mwana anga chinzi anogona chikoro saka tanchiita kuti tinozogona kukanganisa chikoro chake nemarriage yake inozoitika kumberi futi. Kuti zvakabuda pachena. Asi apa manje tangoona mane nyaya yekuti ivo havasi kumbata mushe nokuti ivo vakazomutiza padare vada kuya kumutora. Dai vakamutora neunhu hwakaita kwachifa ndibaye sekurwara kwamuona kwanga achiita ndibaye svika vakamurova here ikoko zvokutonyaya zvokuti vamurova vamuona kuti mwana uyu apera simba vaenda naye here kuchipatara kana kuti kuno vamwe vabatsiriwa kona kwenyu vanga vasingaende kavai. Mwana aidzamara kufa ikoko umbo wakatovharika. Zvikuratidza kuti kona kwangu futi nyaya iripo ndekuti baba wake ava step father baba wake wamuka futa. Tinoziziva kuti mweya kana wanga wakavharidzirwa zvinhu zvakabatsirwa zvinobatsiridza kumuka baba wake wohwisira mwana wavo. Nyaya yabuda pachena kai maonera ndikuzviita. Singazoziva kuti kumberi vatongi vana magistrate kana kuti vana jaji vanozozvionawo sei but nyaya iri kutoonekwa kuti yabuda pachena nokuti ukaona kuti mwana kusaka pakarariwa nani kana zvichinzi mwana uyu akarariwa achiri mudiki zvichionewa nadokta. Totakarariwa nani baba? Amerika mwana kana kuti pamwe twakomana twemurai. Ozonyepera baba pakureurura. Anzi nekuti wakandivenga. Aiwa vana kuvengwa baba. Noti baba munyarikani munhu andonyadzisa kutaura. Munoziva kuti baba munyarikani dai angatora sekuru ndi umwe munhu ungatotaura naye noti unotombotamba naye chikuda asana baba kana mimi wokurudziro kwenyu mungatambe vechisikana vangatambe zvokunyanya nababa chikudo kana kuti ana sekuru. Azviiti. Mwana uyu kana matauriro ano yaanotiita futi paakazopedzisa futi achireurura uyu anonzi Jureti akataura futi nyaya achiti zvinoreva kuti amai yacho vainoziva nyaya nokuti vaiti marariro andaita nguva dzedze dzinenge pangari grade 1 pai panomukirwa pachibikwa pai mwana ndo paitorwa kapa kuseni obva ambonzi aendeswa mubhedhuru ombonzi kuri kutonhora imborara nababa wako ndo paiitiwa zvese. Saka zvikureva kuti kana mishonga ichitorekai ndosaka muchinzwa uchinzi kazhinji kacho pai kana makambodzifambira nyaya idzi zvinenge zvichinzi mukadzi ari kubikira zvinhu izvi. Mukadzi uyu takaona kuti ari kuziva nokuti kunoko akapupura asi kudarira chifa anga akuchinja. Kweisusu patikambotaura nawo dai kachinzi manyepo isusu handiba isusu takatombogara nawo pasi panapa kutiri kunoko zvokuti kana vanhu vodaro vanotoziziva zvinhu izvozvo nyaya iyoyi. Ainzi chimbonodzisa baba. Aimbonzi kuri kutonhora mwana anotonhorwa ngaimboenda overtakuriwa. Pataimubvunza isu aitaura kuti nangogonotakurwa ndino t-shirt uku kwese uku kusina zvinhu saka baba vangu vachingoita nyore kuisa. Saka ndaingoti ndo zvinhu zvinongoitiwa muupenyu.
inde futi nandiri mwana mudiki ndaisingazvitaure ndaifungidzwa kuti ndomararamira anoita vanhu izvi pandikazoudza manje medhemo kukamfeta ndakatoti waitorepewa saka nyaya yakadai ndopa panguva kukwanisa kumubatsirawo nemazi ndopa wakakwanisa kutora futi vanhu vaiva ndichidzokera shure panoronde achitaura zvakare mwana wayo anoti ndakanga ndichingodya chikafu natukofu chete ichokwadi zvakamira sei panyaya dzemishonga dzachedzi muchitsanangura ya kana ndakutora nyaya yemishonga chokwadi mwana wayo paakanga anga akudya natukorufu dzeusiku munhu akamuka futi panguva iyoyo anga asingazokwanisa futi kudya futi paakauya airarama nomvura masikati ese zvekuti pamamuona apa anga asingataura aitaura zvoezvo kutoti zvokuratidza kuti zvokutoti kana munhu 2 days 3 days kumberi anga asina paakauya pana airwara zvokuti kana vanhu vese vakazviona ichokwadi ichocho kumba kwawo futi kwaioneka futi mazai mumunda maanorima macho ngooneka nguva dzokuti marima dzedze winda plow vanoti winda plow vakafamba kumba kwacho vaiona mazai taiti mazai makayaona maita seanzi taingwaisa salt ndopa tikabva taziva kuti manga mune chikamu chokutora mishonga mhiko dzinooneka kuratidza kuti mamune chikamu chokutora mishonga uye futi munoratidza kuti mumusha mavo makafiwa kana takukudzaiwo tsananguro dzavo tisingabate chekuromba makafiwa nevanhu vaviri chaivo nokuzvisungirira vaingozvisungirira kana ivo patikataura nyaya yacho futi wakabva wataura chiti nyaya iyi mukada kuti iendese mberi ndozvouraya ndakazvisungirira zvakaita vamwe kwedu tinongopera nekuzvisungirira kana kuti waiti chichidzira here kana toda kuita sei kana mwana wangu ndakamuudza kuti ndozvaukunze zvakaitika zvizve zvabuda futi kunokuti mwana wacho vanga vakumbirana ruregero nanzvadzi yake anozvisungirira futi ndomamira akaita nyaya saka mazai aya anenge achita sei zvinoratidza kuti panenge pane mhuka yeurombo inenge iripo inenge ichiita matare aene ichigadzirira kurima kwavari kuita inova mhuka iyi iri kupa kuti baba ava ndivo vachazobata mari vari kurara nemwana kuti mishonga yavo chiita se isimbe mazai aya paachachechenywa handiba kuita mari here ndokufamba kuneta mishonga iyi inonzi haioneke zvaine but apa yabuda pachena apa nokuti yakazoita zvinhu zviri manyuwari mache tiri kuona nyaya iri ngobata baba uyu mukomana hanzvadzi yake mwana wamai ava here kana kuti mwana wababa mwana wababa womukadzi wacho wavo wakakwanisa kukonza uye akakonziwa nomufi zvake zvakanga zviri zvechibharo chete vanhu zvakanga zvinewo mishonga umwe zvinoitika handiba muri kuona pakaitika ngozi munhu akabaya munhu inogona kutangira kuna bamunini kana kuda bamukuru muridzi asati aita se asati abatwa nengozi mushonga wepa wakarombiwa nababa handiba baba ndo akatanga kubata mwana unopfeka futi mwana inoti same blood ongowata asi mwana zvinoratidza kuti anga asina kuromba kushandiswa nemweya iwo handiba munoona kana vanhu vanenge vari majeri waya madhimoni kaya anenge achitowapfeka imweya yakaipa yezvinhu zvemabasa anenge achiitika mumadzinza mavo vanozopedzisira aba mumwe aponda mumwe arepa kushandiswa nemweya yevanhu vanenge vachiteta mari maonero atenge tichitozviita saka asungo here mukomana wazvikufu zvapamba seipa uyu ari kutonzi anofanira kuenda kusungwa noti mangwana ndopatiri kuenda korekodha statement yake notipa iri kungoramba ichibuda saka mapurisa vazvoona kuti hatifaniri kumusiya futi saka vatomubvunza kuti anowanika here vanga vachibvunza musikana wacho vachimutaura nokuti zvabuda kakudhara kuti mwana akabatwa achiri ne6 years saka zvabuda kare saka vanhu vakaita izvi kava kudiwa panzvimbo noti ndivo vanhu vaataura vanhu vakamuita vari kuti mwana ataura zvakare kuna ticha under comfort kuti ne hanzvadzi yangu yandibata chibharo hanzvadzi yakabva yakati ndokumbira regerero ndopazvatopera zvakadaro uku maonera ndikaita
uku kwakaenda vabereki chete wakazotsitsana neuyu wekanufete but kuna atete ndo wakauya live kumusha uko Harare, wanga wachigara kwa Harare, wakambogara naye futi vachiona kutambudzika kwake. Nokuti akatanga kuhara nguva idzodzo achiri kuma 6 years kwacheko matauro anozviita kuchibuda something kuchibereko kwake. Saka ndopa akambotorewa futi ikoko akazopesera azomboitawo mahouse girl ikoko achizi mudaidza zvirapisa zvichiramba. Marambiro azvaita zvairamba kuratidza kuti zvanga zviri spiritual, zvino mweya uye wokuromba urichuwa. Saka zvairamba kupera. Pazvanga zvichitoperera ndipapa dai baba wakabvuma vachiri pangozi dzawo idzi dzawakaita noti tiri under Chief Kandeya, noti ivo vanogara futi mukati medunhu ravakandeya nemhondoro yacho inonzi pfumo jena vachemutako, zvichireva kuti ndiko kwaifanira kuperera nyaya iyi. Saka ivo vaida kunzenga zvikuratidza kuti apa wapikidzana nomidzimu naMwari manje, zvakuratidza kuti yahondo kwavari. Nokuti maonero edu panyama isusu tanda kutofungidzira kuti inoperera pani pachief, asi apa yazoenda manje kumapurisa kwaMajor Street chaiko. Handi pakurwara kwemwana ndanzwa kuti mai iye achitsanangura aiti kusika rudzi kwake kwaibuda chitambo changa chakadai so chairembuka urwere rudziwo. Urwere uyu unotinetse kutsanangura mukati nokuti ndememhepo zvokuti kana kuchipatara patorwa mamwe matestis angafungidzira kuti angachitobuda manegative izvozvo zvingatooneka chete madhemenji awaona chete kuti mwana akabatwa achiri mudiki. Chirwere chinogona kutoshaika nenyaya yekuti zvinenge zviri spiritual. Saka muchiona vamwe vanhu vanotorwara pakutoonda asingaji akaenda ukachitoshaira kuti hapana chatikuona nadokta. Asi vanhu kana ari dokta asiri wechirungu anozivawo chivanhu anogona kutokudzira kuti izvi zvakudawo chivanhu hatidi kukunyepera izvi. Saka zvinoreva kuti chivanhu chakakosha. Saka zvinoreva kuti zvinhu zvinenge zvichibuda chikafu chemhuka iyeye inenge yatoriwa pamba ida kuedza kubatsiridza kurima nemhuri inenge iri papa. Mungati kune vamwe ndambokubvunza zvangu mubvunzo mukamuti muchidimbu, kune vamwe vari kuti babava semaonero avo vari kumbunyikidzwa kodzero dzavo uye mwanasikana uyu ari kuvanyepera. Nini inyaya yekuti vanenge vasipo panzvimbo uye futi zvimwe zvinhu vanenge vachizviona isiri nyaya yakaitika vachiona. Dai vakange vakabata dare redu pakutanga vachizviona nekufambisana nekuwirana kwataiteta nababa naiye futi kutowirana nababa wake, zvinoreva kuti vanhu vanga vakatobatana. Asi nyaya iripo ndekuti nyaya yanga yakatomboitika. Mhuri yeZimbabwe inofanira kuona kuti nyaya yakatombotongewa kumba kwavo, vakatombobvumirana ikoko yakatomboenda futi vakatomboenda futi kuna mistress akaona kuti zvinokanganisa futi wekamfetu wati kutaura nezvake. Isu takazoibata tichiona kuti inyaya iri kuenderana neritual yakaitika, nokuti kumurara kwavaita vanga vasingamurarire nyaya yekungonakidzwa asi vanga vachimurarira kuzasikidza mishonga yavo. Ndomaonera tikaita iyo zvakare amai vaitoti kune mwana enda unotandara nababa. Chokwadi zvingaitika here kuti mwanasikana ombobvisa munzvimbo manga akamborara mukicheni momuendesa mubhedhuru vachiti kumanguva kuma5 kana kuti kuma6 vachiti takumbokubvisa munomu tikuendese kuvaidi kuti wakatsvaira kusaidhi umbomuendesa uko vachiziva kuti vari kuchengetedza imba yavo. Vaizivana navo nokuti vanga vachidawo mari. Uye takaona kuti vanoenda saidhi iroro nokuti vanenge vachiona kuti munhu akandikonza hasi uyu. Mai vanga vakuda mara kwavakadi kuenda kumusha kwavo. Nokuti murume uyu futi takaendera mberi chidzikadzika zvokuti makafamba nyaya yacho. Baba havana kufa kana nokuti vahwara kuti vatsikwa nomota kuti waita sei. Baba wemusikana vakangorova imbwa negumbo kukika imbwa so pamba so gumbo rakatanga kuhwadza kuenda kuchipatara ndomafiro vakangoita. Baba vainzi futi vaimira pakati kamashoko akaipa yakadai so. Iva baba vanzi vanga vari justice pakutaura kwavo, ndo zvavakafira. Zvokutoti kana mukatenda kubvunza
mbaimo kuti baba omwana wayo anonzi Juliet uyu iye nyakubatiwa wakafa sei wakafa nochimiro saka muri weZimbabwe inofanira kuziva kuti ngorwa imbwa nobhutsu rotanga kurwadza munhu wotofa zvinoreva kuti chimiro ichi chinodudzira kuti zvinhu chichiitikwa ichi chinongoitika gumbo rakaminyuka rakarwa imbwa ingana vanhu vatambi vebhora vanotorovana kana vatambi vanoita zvinhu zveboxing vetsiva vanotorovana ingawani zvekutoti unotonza kuti ana manyuchi nevamwe vakamboita mupira ana ningirikina anonzi ana Kilimanjaro vaitominyuka kavai kana bhora unotoona vanotominyuka saka yongorwa imbwa chete yopa kuita ngokurwa imbwa kwete danga iri kunzi yekumwe kudiwe taiti zvinhu hazvina mhepo mukati yepamba ipapo uyu afa uyu akutotora mukadzi wacho ipapo takada kupadzika paongororere futi kuti vanhu ava vanogona kukatoronga kuti mumwe munhu mudzinza zvinoitika akapa yekutoti imi munogona kutouraiwa muchitorera mukadzi wenyu nepfuma yenyu zvinoitika sei mukadzi uyu asiri kumirawo nemwana wake kubvira kukamfeti kwese kwachivharavhara nyaya kuona kwenyu mimi mhuri yeZimbabwe inofanira kuzviona ndiyo kamhuri yacho imwe kusaidhi rimwe riri kuti baba vakachena ini ndoti havana kuchena nokuti tatombotaura kanawo kumedhemo uku vakambomudzidzisa vacho vakatombogara tikati ndimakagara naye zvakapa zvakanzi isu tani tatomboivharawo kunoko nyaya yekuti tani takaona kuti yakaipira kuti hana baba varipo uye futi mwana anenge anoti goni yechikoro saka toda kuti amboendera mberi saka zvingarevo kuti medhemo anganyepe mudzimu unganyepe zvinoreva kuchipatara futi dhokta anganyepere kuti mwana akarariwa iye anganyepere munhu waakuzonongedza kuti akandiita wacho ndouyu vana havatambire nyaya sekutambira sadza ino ndiro yenyama dai ndiro ichinzi yakatakura matuzi vanhu havaitambiri ndo zvakafanana nenyaya iwe futi vanotoziva kuti nyaya iyi kazhinji kacho inochaji yakakura kazhinji kacho ndosaka yaitsikwa mukati menzvimbo iyo mwana uri kuona kwenyimi dai akarepewa nababawo pasaidhi vaiita sei vairamba iri kuona kwenyu pamwe dai vakutosevha makore avo kutaura dai kutaura kuno vachitotaura kuti nyaya iyi mukanya pedzisai nyaya iyi munhu achatori kujeri maona chokwadi waitoridza mupururo wakaita sei wakasimba but nyaya yekuti yakabata muridzi wacho ndosaka vanhu vari kumisikidza kuti mwana ari kunyepa mwana haanganyepere baba wake noti munyarikani maonera tinozvita noti ndivo vakatomuisa padare dai akauya ari ega aigona kushandisa pfungwa yekuti ndindabhadhara dare ndindaita serei saka munhu akandirepa ndokusaidhega ndinyepere baba wangu noti wakandirapira manje baba wacho ndo wakatoya vese wakatobhadhara dare ndamunzwa baba tichitaura sati akureguta muchitima taura namadhamu vekucomfort vakatanga kunzwa nyaya iyi mushure mekunge mwana aita se aita open up kwavari vazomupindura kuti kwewewe wakuendera futi mberi nenyaya tichiti isusu paya takaipedza masvigamuchira sei imimi isusu tazoona kuti nyaya yanga yatotsikiriwa but medhema vanhu vakuzoona kuti nyaya dzakadai so kana dzinenge dziri mukati mespiritual nokuti kumudzimu kumhondoro dzinototaura kuti chimina chinotoda kubhadhara saka ivo vaishandisa manje chikoro zvasiyana futi nomudzimu tikashandisa chikoro nomudzimu zvinhu zvakasiyana izvozvo saka nyaya ndosaka yakazoita pfuka yabva yabuda futi ivo vari kutoshambidzika sei matauro angu achiteta pfungwa dzavo dzatoradza kuti vatobatikana kuti sebuda futi si nyaya nga takataura takabvumirana takatoipa chibvumirano ivo vatombotaura futi kuti dai ivo wakazongoramba uchingoenda kakuchipatara urapi zvakanzi zvanga singapore kana kuti zvanga zvino mhepo yacho mukati iyoyi ndopawazoti saka zvakaoma saka chivanhu chiripo vambozvitaurawo futi but ndiri mubvunzo wangu mukanya ava mudzimai anditi vauya nemwanasikana achivaturira dambudziko rainaro nyaya yotsikwa saka takatarisa idzodzo zvichida pamwe tichiisa madhamu ivavo panzvimbo inyaya ngani dzavari kugadziridza paukama dzevana vari kumbonyengedzwa kodzero dzavo idzi tichifungidzira kuti mwana kana achinge abuda pachena nyaya inofanira kuendera mberi
ndozvimwe zvipai pauzoona kuti mwana anzi angachingofamba mazeze but mwana anga akanaka asitazongona kana kuti anova mapiritsi aita se azviuraya apa wati wewe ndatura zviri pamugu regai ndione kuti nyaya yangu ifambiswe mberi pave nejustice munhu iyeyo bva ati aiwa taurira naye nemanzwiri anga ndichiita vachitombotaurana nayo ndabva ndazoti chindipa foni ndimbotaura nawo ndine nyaya yekuti wasanyaya kuti wenga asi chiitiko chakatoitika ndinoona kutoti mukati menzvimbo yo vane kutokutsikira nyaya dzinenge dzakatoti wandei nekuti iwe ukaona munhu achingokurudzira kuti tanga tichida kuti abatane nehama ipapo ainobatana sei iye mwana uyo ari kurwara nyaya yacho chiitiko ichi chakaitika chisiri panyaya dzeritual dai changa chakaitika panyaya yekuti dai mwana uyu asiri kurwara nokuti kwadhokta zvikubuda futi kuti chirwere chiye hachina kutanga chino 14 years chichiitika kuratidza kuti plus dzake idzodzo 6 years tiri kuona Mukwasha murume waJuliet haasi kubudikira panyaya iyi zvakamira sei Mukwasha nyaya ari kuratidza kuti nyaya chakaitika chiitiko munozwa kuti imi kana makatorora pane manyeri kupeya munotogona kutonzwa kuti mukadzi wenyu akatombororwa kana pamira apo kana kuti mukadzi wenyu anenge akambobatwa nasekuru nyaya dzinoenda dzichifamba dzichinyuka Mukwasha aiziva nyaya asi ndinoona kunge anga akunopreshwa nananingirikina natezwa kuti mukadzi wako ari kurambira kudare nokuita sei asi nyaya idzi vanodziziva ndakabvunza mukati mazviri mumusikana agere kurorewa kuti dambudziko iri kuti agone kuzoturiwa vanga vatofamba futi vachinzi nyaya iyi yakaitiwa mukati memusha wenyu zvakafanira kuti imi muno madzima enyu muri kuziva kuti ndimi mawapa kana kuti chirwere chomazuva ano munoswera here kuenda kwatezwa kati munokumbirana ruregerero motanga mega kuenda kuchipata moenda pachirongwa makutotangisa kuita se kunwa kuti mugadzirise miri saka nyaya iyi yakatonzi ivo vakatobvuma ndo vakatofamba naye dai takaona futi akauya nomukwasha taiti nyaya iyi ndeyekugadzira vada kuomesera atezwa asi ivo ndo vakatouya vachitoti ndisu tauya naye nokuti ndisi takatoturirwa nomukwasha tinotoziva kuti nyaya iyi ndeyomusha medu ndo chimiro chacho muchibata panyaya idzi because yatoo pachena nyaya iyi ndamuzwa muchiti mumusha memwanasikana mune chikwambo tisingataura zviri pamwe zvichida nemazita zvikunzi ndechei chikwambo ichi mukati memhuri uye nemafiro anoita vanhu sekutaura kwamaita kuti vanongofa vachizvisungirira chikwambo ichi ndechekushanda kuita zvokurima ndechetsvera chinenge chiri chetsvera nokuti hapana panongatawa kunzi makatora chikwambo imi takachiisa mumunda umu chinosakura chinoisa fertilizer chikwambo ichi ndechekusimbisa kurima kunenge kuripo chichitsvera kune vamwe vanorimawo mukati menzvimbo nokuenda kobraiba vatengi vefoja wacho nzwira nyaya yaita kuti tisvike kuno inyaya yaJuliet yakabuda mudare raChief Kandeya mazuva mashoma achangopfuura tingati yadivhaidha vanhu vamwe vari kuti Juliet ari kunyeba vamwe vari kuti Juliet aiwa vatara chokwadi vamwe vari kuti aiwa baba vakampunikidzwa kodzero dzavo asiwo tarisaiwo kodzero dzaJuliet kuti panguva yakatanga kubatwa chibharo aine 6 years kodzero dzake hadzina kumbunyikidzwa here zvakare baba sikuru mukanya tochidzokera mabasa amunoita panapa taona pane misasa inogara vanhu pakaita sei zvakamira sei panoiwa nevanhu vakaita sei pa kunouya nevanhu vese mataura ndinozvira marudzi ese vamwe vanotobva kunze kwenyika maforeigners vanotouya vachirapiwa vese nokuti vanenge vakanzwa chirwere chatikarapa munhu mwana uchiudzwa kuti chinorapiwa ikoko saka vanhu vanenge vachiudzana saka vakauya vanogara panapa munovati garai zvinofamba sei kuitira kuti vamwe vari kuona vanozonzi vada kubva kana kunana bulawa kana kumabikwa vazoti hatokuenda ya vanhu zvinoita vamwe vanoda kubatsirwa kunge izvezvi zvofanira kuti kubviswa munyama chichi zvekuhakusi kurwara vanongouya vachingobatsirwa vachienda asi vanowanza kugarwa muri kuona nemusakasa ndo vanenge vane zvirwere zvezvi zvakanyanya zvezvi zvokutoti zvinenge zvakunetsa kuti muende muchidzoka saka vanenge vakuya vachigara ipapo vototsvaga zvekudyawo
vachidya vachipinda mudare vachidya kusvikira waona munhu wawaita zvakanaka unenge wakatofanana somubhedha. Kungoti hatinawo zvinhu zvakakwana zviripo dare titonzi tinotowana madhona tibatsire kuti musakasa tubve kuti matoilet avakiwo paiso tsime remvura paiso kana kuti masora masystem kuti zvinhu zviite se zvibatsirikewo kuvanhu vati kubatsira nokuti chokwadi tinorapa cancer idzodzi dzinokonzereswa nechivanhu ichochi tinorapa kupenga vanhu vanopenga tinorapa zvese atorerwa mudiwa wake aiwa tinogona basa iri zvese izvi kuisa musungo aiwa kubasa varoya aiwa kana makabvunza kuMount Daron kuno kwanoziva kuti cheche chikwapuro kana kumapurisa vanotoziva kuti vanhu varoya vanofa vakaita zvenharo naiyewe vanozviziva vanobirwa ati tinobata mbavha izvozvi kungoti makati nonoke kuno vamwe vanhu vakatobva kuMozambique vanga vakabirwa mombe dzavo vakadzorerwa mombe idzodzo asi havana kuzodzorerwa dziri ndidzo idzo dzanzi dzakabiwa kwenguva asi vanhu vakatouya hamene zvavaiona ikoko dzava dzaita se vazoti imimi takaba mombe dzenyu dzedzi dzanziri ngani dzanziri ina zvakanzi imimi chitaurai zvamuri kuda muri imi munoita se unotobhadhara koye kuvhara bozwa mazuva ano madhiri unoziva madhiri ari kwaya sekuru muri kuna kupinda mudhiri renyu rakanaka inini afurengi toti furengi atite dhiri pobuda kana 50,000 yobva yapiwa inini paundi chinopawo furengi kana 25 yake handichabatika vanhu vakawanda ndosaka nevanhu vakawanda madhiri kuna here munhu wamunoziva here ndavharwa dhiri rangu rakari smart but mumwe wangu achada kubhadhara foni yandikutengewa nebhutsu dzidzo dzamuri kuona ndakatengewa namunhu woku-UK akacheresa mumwe mugodhi uda kuti upedzisewo rapo munhu yeye anga akavharwa imba mbiri imba chati kutaura imba kuti dzokutambudza muHarare imwe yachiri kunototi zvino mapepa mukati zvinhu zvakaitika izvozvo munhu anga akavharwa nehama dzake zvokuti imi muri ku-UK muchitumira mari saka yaitumira nasekuru hanzvadzi dzanamai ndi imba yabva yatengewa yakanga yakatengerwa amai wacho imba yatengerwa amai wacho yatengerwa amai wacho amai vavho vafa imba yabva yasara ichitengeswa nani nawanzvadzi asi yanga iri muzita mani kwete mamai mauyu musikana vaitengesa kudaro musikana akuzoda kubvunza kuti imba yangu yakamira sei avai vakuramba yangoti hatichakubhadhara iye yanga vaitengesa imba yabva yatsvagiwa yabva yawanika yabva yatoona kuti shuwa munhu yanga iri imba yake yakatengeswa nouyu anobai munoziva kuti zvinotoonekwa kuti kana yakatonzi mota inobhukura nhengi asi yakazotengewa nouyu asati achinjaona chipi zvinotooneka kuti yakabva apa yakaenda apa yakaenda apa yakaenda apa saka imba iyi yakabva yaoneka kuti asi vanhu vanga vasada kuita se kubhadhara asi munhu wakatomuona mukuru wechechi ati mutaure nezita achitovhara mwana wanzvadzi adaro munhu wewe vakabva wauya kunoko vakanzwa nembiri yedu vakangotumirwa nyuchi idzodzidzi nyuchi isu hatina nyuchi dzatinobana tinongobatisa 4-5 chete dzongoiswa mushonga wotaura zvadzikita dzinongoenda direction ikoko hatizoziva kuti dzinoita sei tikangoona vaiva kutongofonerwa vaya kuti vaiva vabvuma vauya nemari ikaenda kutenga imba vaiona kunotono itoripo imba izvo kutoti munhu enda kakupai nhamba dzake makaminda anokuudza izvi ina handida ari manje sekuru mukanya munhu kana achiya kudari anobhadhira mari munhu kana achiya kudari zvakaenda iri re300 inenge nochikwambo mukati uchida kutanga kupinda mudare kuti utange kubatsirwa nasekuru ndikuitira vanenge vachiona apa kuti abvaza kuti kungopinda dare redu isu rinotsanangura mahara but imimi nokugona kwedu imi mazoudzwa chaji ndimba munozobhadhara sekuru yatida isu nyaya yatiri kutaura nevanhu apa inyaya yeupenyu hwevanhu inyaya yemhuri yeZimbabwe inyaya yevana veZimbabwe vanoshava siku nesikati kuti abate ndarama mari mukati meupenyu hwake ichokwadi
kune vamwe vana sekuru vakaita semi ndirakuti ndichipa example semi handiroti ndizvo zvamunoita Indizvozvo. ini ndogona kutaura takamirira vatapi venhau imi muchitaura ndokuisawo pakona makamirira vanhu vanoita mabasa echivanhu ichokwadi kune vanhu vanoita mabasa echivanhu ekuvhara vanhu ichokwadi hatikurudziri zvakaita saizvo ndizvozvo isi pese kana takupai mukana wakaita saiwoyu kutaura kumhuri yezimbabwe kuti ndinobatsira zvakati ichokwadi handiti asi inini kutaura kwandiri kuita uku ndiri kutera nhoroondo yenyaya yakabuda mudare rachief Kande asi handisati ndaona mabasa enyu Iya, abati maita uye mazonditi ayo ndogona kukupai nhamba yemunhu wamakafonera ndati kuti tinge takudzokera kumashure ndizvo isusu tinogona kudai ini ndinokupai vanhu 2 kana 3 handiti bonai mukanya uyu ndotoziva dambudziko rake uyu ndoziva dambudziko rake uyu ndoziva dambudziko rake ndoda kuti zvipere kana zvapera wave uchapupu wokuti vanhu unenge wakasimba ichokwadi vakazondibvunza kuti sekuru vanogona basa here ndinoti uyu akanga ane dambudziko rakati uyu akavharwa mari zvakati uyu akabva kwakati akabatsirwa dambudziko rake ichokwadi saka ndakukurifeyai kumunhu anogona inini zita rangu rakaita se rakachena ichokwadi handiti but hazvireva hazvo kuti pari zvinhu taita hurukurei mumwe munhu akandifonera achida nhamba yenyu ndinomunyima aiwa ndinomupa kuti ndozomubvunza papamberapo zvakanofamba here hongu zvakaitika asi kuti imimi mundipe vanhu vandinofonera handimoziva anonzi mabhidhiri indomaziva munogona kuchida kunditengesera ndingave kwari kuzotengeserwa mabhidhiri ichokwadi saka ini ndinoda kutokupai sekuru munhu yadambudziko rakati ichokwadi kana taribatsira tozobva ipapo taakuti kumhuri yezimbabwe honai munhu akabva nekwandiri akabatsirwa ichokwadi hongu ndaona basa ramuri kuita ndaona zvinhu zvamuri kuita panapa ini ndinenge ndakutsikana nazvo ndizvo asi unozwa kutenda kwevanhu kwaThomas chaiko Thomas vanogada kuita sei kuona zvimavanga saka toita ichokwadi kana wakaita saiwe saka tichazenge tichikurukura izvozvo mashoko enyu ekupedzisira sekuru kumhuri yezimbabwe takatarisana nenyaya yaJuliet yakapinda mudare inova yatiunza kunoku isusu ndinongoona kuti zvinhu zvakataura shoko raMwari kuti chinhu chakaipa chinodzokera muridzi uye futi zvakataura kuti kutadza kwamarudzi kwese kunoitika mukati mokurarama shoko rinotaura kuti ndichakurangai kusvika ku3rd generation saka uyu murume haakwanisi kubata kana 1 generation ino makore mangani anotaura saka uyu murume anga akatozvibatirawo ega saka kana chawakabata ndo chinokudzokera mukati mari ndo mamiri azvakaita 1 akatorera mufi mukadzi uyu 2 futi okanganisa uyu Mwari achingozviona chete achizviregerera saka ndinoti mhuri yeZimbabwe zvino wakabata afanike kushereketa kwourombo uku kunokudzokera ende kunokunyadzisa pamberi pevanhu Satani shamwari yenguva pfupi nguva hombe inenge yakashoreka kwauri tinozvitarisira pana Judas anga shamwaridzana naMwari but munhu yakazoita zvokuzvisungira asi Jesu akazomuka asi akaramba akaita se akafa anda muri kuona kuti izvozvi murume uyu dai asina kubata zvese izvi zvakaitika izvoti kutaura here kuti ari mumaoko mumapurisa dai izvo zvangasiri mumaoko mamambo maakamboenda futi chii chaimukonzeresa kuti aite hasha achikoka vanhu kuti varove vanhu zvinodudzirwa kuti anoziva zvinhu zvanga akaita sei zvanga akaita saka ndoti mhuri yeZimbabwe musabate zvinhu zvakaipa zvino mishonga inoropa ndiyo mishonga yamunenge muchida ino mari nokuti imi hamungatsvagirwe inungwe idzodzo kuti mutsvagirwe motora chimushonga moti chikutsvagire mari zvinopanduka zvinobatiwa chete newedzinza nokuti munorwariwa munopengiwa munodonhiwa kana pfari chaidzo ndo dzimwe dzangatasiya futi tinorapa futi idzodzo pfari idzodzo saka mhuri yeZimbabwe ukaona zvinhu zvichidaro zvinoratidza kuti pane something chiri kuitika ukaona munzvimbo pamusha pasingaroreve vana pachidonhiwa pfari pachipengewa pane ngozi edha vakarombewa panhu ipapo ndinotenda sekuru nekuti panguva yenyu nekuti tsanangurira mafambiro akaita nyaya yaJuliet kubva ichipinda mudare renyu muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe nhasi ndine homwe yasekuru Mukanya homwe zvakare yamakaona kudare raChief Kandeya mushure mekunge yabata dare raJuliet ikati aiwa ichi chava chimina kuti Juliet upone unofanira kunge uri izvi hazvina kuzofadza mhuri yekwakaberekwa Juliet zvikonzero mazvinzwa kutaura kunoku baba vaye vakasungwa mastatements ari kunyorwa vari kumapurisa eMount Darwin. Tange tichizokuudzai zvakare kuti
kana vachinge vaenda kukoti vasendenswa zvakaitwa sei. Sekutaura kwandaita ndichitaura nehomwe yasekuru Mukanya, mabasa avo avati vanobatsira vanhu mavanzwa vachitaura. Ini saRobert handisati ndave neumbowo ihwohwo, asi taita chibvumirano panyama panapa kuti aiwa ona muzukuru hunza vanhu vane matambudziko 2 kana 3 kana vachinge vavabatsira imimi vanhu ndimi muchave uchapupu. Uyewo zvakare chibvumirano chiripo ndechekuti kana uchida kunozonobatsirwa nasekuru unotanga wauya kwandiri wotaura dambudziko rako pachena, mhuri yeZimbabwe ichinzwa, woenda unobatsirwa nasekuru Mukanya, mhuri yeZimbabwe ichiona. Kana uchinge wapora wozopa zvakare uchapupu, mhuri yeZimbabwe ichiona. Izvi tikugadzirisa mazita edu tese ramangwana, pasazoti mumwe anonongedzera chigunwa chiti akawakandendesa kuye vanhu vepaTV vanenge vachida kungoti ijikira mari. Ngatisangane mune mamwe maprogram. Zita ndinonzi Robert Tapfumane. For now, bye bye. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumane.